Aiwe, ndanetsa ngotsvaga zvekudya iduyo. Kwe mudya makarira zvaita sei? Komaketi. Ko kudya makarara bo here? Kana handisi kumborwara ini. Kusaka chii? Ndiri pamudya ndirere. Mukomaketi zviri kuhere zvamunoita izvi? More than kudya ndigere. Kana Mwari akakupa zodzonga zviite sei? Teerereka ndikutaurirei. Nhasi network chishamiso. I had 46 subscribers. Ndaona 50 something subscribers. Ndapa 57. Saka rega ndidye ndirere. Ndapa mudya ndirere ini. Saka matorita here? Ndiri kufara more than happiness. I'm happy. Saka ndidye ndirere zvangu ini. Ndanga ndirere zvangu. Ndatomutswa nengoma. Ndanga ndirere. Saka ngoma chiri mukomaketi ndino muri kuimba kemi? Aiwa. I'm happy for the subscribers. Where do we? Aiwa, makorokoto kwacho mukomaketi. YouTube is more than anything to me. I'm now known. Aiwa, it's okay. It's okay mukomaketi. I'm happy for you hanzvadzi yangu. Really? Aiwa, I'm happy for you. 57 subscribers zvose joko bari zvokuzodya makarara izvo. Ndiri pamudya ndirere sisi. Aiwa, ndozvona. Ko pamuchasvika 1000 subscribers zvinoita sei? Aiwa, ndinisirini. Rega ndikudze chokwadi. Rega ndikudze andikugorwara. Rega ndikudze chokwadi. Handina sekutika. Ndinoshautika. Vanonditsigira ndingavaitirei. Handiti? But let me show them love. Guys, I love you so much, guys. Nice. I love you. This is all of me, and from today. Ndokurenza zvese zvamunoda pandiri. Upenyu hwangu baba hurimo mumaoko Jehovha Zamazi. Mwari baba ndirahimba. Ndiratidze simba renyu. Ndiratidze simba renyu. Tidanane. Tisimbisane. Hamuzofari here kumuona achiuya ari mumakore. Jehovha Zamazi. Ai, bhoko vakadhanda kumurave.